Right. Tadzoka guys, share your life guys. Share ikupejiko kuya kuya vanhu vauye kuno. Share ikupejiko kuya kuya vanhu vauye kuno. Kuna iyo ndoda kundinyimisa o masters guys. Kuti ndipiwo masters zvepano. Ai masters pano unozoona pattern. Uko button handisi kuriona. Saka nguri takatoisa ndakatota live chat navo. Kwaita kutanga. Tatotanga kuti wani. Sharon. Tatotanga kuti wani shamwari uchatovhunza izvozvo. Zvinhu zvaSharon. Kandito share zvangu iyi. Tatoshare imimo share tatouya su guys yaitite tiri kuda kupinda pa Revenge Diaries guys hande tuone tisvike vanhu vemujolo mugadzirire naika nasi Friday vanhu vemujolo mogadzirira anditika vanhu vemujolo mogadzirira it's either anditi kana uchida kukwira hako zviri kwauri asi ndinoencourage kuti uite hako zvokufona usakwire nokuti ationi kuwa kuti watsemugwa icho. Thank you Tamaka, thank you Tanaka ne 50 stars. Thank you Tanaka ne 50 stars. Page rangu ndichotovhunduka chipeji chikoze achina kuchijaira. Thank you ne 50 stars. Varamuro icho, thank you Queen Sila ne 50 stars. Which courage were you talking about please? Padoko courage wekubata wekunzi abata mwana ne 13 years yayo. Wekunzi abata mwana ne 13 years were pucho. Wa kana to unokuiona nyaya yacho iripo kazoita saunoiona. Andichika padoko nawe padoko yoshe kupoa katenga tiketire boy he wakatenga here vedu vasikana nawe padoko ndoziziva kuti ndiwe ani uri muno uri mchimwe changu iwe tenga tiketi. Thank you Zvichanya kudya. Thank you ne 250 stars. Izvo ndabva ndaita sheve guys. Ndavanaita esi maipemu. Right guys, ngatidadzeiva kubhozve kuno kunonzi kuiko guys. Kunonzi kuiko imindimbaridze nzvimbo ndogosiva. Kudhuze nekulanda kunonzi kuiko. Kaiguzi kunonzi kudiko kuya ku Quadford. Thank you Pem. Starpart hanzi yabva yaactivatewa guys. Starpart yaactivatewa guys. Chibva imakanda ozve. Chibva imakanda masters guys. Itendi share life guys. Vanhu vakawanda vakapeja kavakasivi. Yes Irene. Saka itendi share life. Akapeja kakaningeza kuti pane notification guys. Mapeji maumba 1 tunetsa ofuti. Vakadango izvo zvakangorangu dziteba nazuka musiya wabvisa monetization evanhu kudzoka button apasi sina mai mwana kudzoka maads angu andichamaoni ndobva ndaisa zvikanzi it's a technical issue we are fixing. Nanhasi tiri kungo we are fixing. Saka izvo zvinotoshaya kuti zviri kufamba sei but anyway tinongomirira mungozati zuka nita zvaanoda guys asi seda atirege kuya edu tichita zvatoita just because zuka wazoda yawo tongoita yatinoita handitika saka tanditega vamwe guys at least tikasvika 250 pano abva ana kubuda. Thank you ne 100 stars vedu ikandewo zvemastars tiachive Starpart tichinda takaenda kwai pane Starpart apo ina handisi kuiona kusaidi kunoko but ndanzwa chinzi pane Starpart zvinhu zvazuka zvakadzoka zvachinja handisi kutoiona Starpart izvozvi. Quadford aiwa Emily tinenge tiri Quadford Quadford guys handabhona niso kwakwa atsvuka manje atsvuka maronda plus kakwakuvava handapo apo. Thank you Lisa Mawema. Thank you Pauline Makuvire nekushare live suka chinja ndakutonyatsoona pamusoro poti Pauline share live zvozvo zvikuida zvichinja hani muri kuona suka ringochinja zvinhu every day. Inini kuno kumbinga ndichakwanisa kuti ndipine like ndikanyora ndega chinhu kupina apo chinonetsa imimi pautokanda mucomment section ndopina akachinja futi hanzi nanoko asiriwo masters acho noku asiriwo. Thank you noku allow but asiriwo those are not the stars that we are talking about. Hanzi namaipichera kune bholi yedu yekunoku kuningikiri kuno ku UK Team Diaries andika kuno ku vanhu Team Diaries andeita apa yatosvika 250 right. Saka guys takuda kupinda mu Revenge Diaries yakamira yakadai so anditika kwanzigi kuti asiya yehondo kune mhepo saka panza apa pandanichirwa nemhepo kune mhepo isingaiti panza apa nemhepo saka yanga ichidai. Thank you Zvicha. Thank you ne 200 stars. Saka guys Revenge Diaries day kudai regai nyesutariswa zviri. Thank you Rudo Charity. Thank you regai tariswa zviri guys amusandivenge vanhurume but ndingotariswa zviri esi blessing vakadzi tanetswa nevarume icho. Connie, thank you ne 500
500 stars. Thank you Koni, thank you Koni. Tanetswa nevarume. Anditika vakadzi vakawanda vari married vanetswa nevarume. Thank you Rudo. Vanetswa nevarume nenyaya dzemujolo. Varume vanoita yavanoda yese. Anditi maona vakadzi vanozoya nenyaya. Thank you Sila, thank you Kwisila. Guys, dimita mchinditenderawo muka muma comment section. Time mchinditenderawo kuti wati ndikontinue nenyaya. Handimaona imi mchitenda ndichikontinue nenyaya. Handimaona. Saka vakadzi vari kuitirwa mashura mudzimba umu nevarume. Tichitirwa mashura nevarume kudaro mudzimba. Mukadzi vazhinji kudhara isusu mazera edu guys. Takakura chinzi yesi swema, takakura chinzi munoteramira. Murume akaenda kunoura ndizvo zvaanoita murume. Ndizvo zvavanoita varume unongogara uchengetedza imba. Isusu generation ichikura ndizvo taiudzwa. Tainzi gara ukatodzokera kuti unokomplena kuti kumba kuri kunzwa ikonzi dzokera unogara. Ndizvo zvinoita dzimba. Kuhura achitouya kekumba gara iwe. Ndizvo zvataiudzwa. Antimaona. Asi nekufamba kwenguvawo andimaona zvinhu zvinochinja. Handi varume vaya vakazonyatsokuonekwa kuti vakutozonyatsokutohura chaiko. Vakadzi vakaona kuti varume ava mahururu avari kuita ka ndinogara ndine heart break, ndinofane stress. Zviri nani kufane stress yangu yekuzvitsvakira kana kufane AIDS yangu. Thank you padoko. Thank you ne 500 stars. Neku AIDS yangu yekuzvitsvakira pane kupuwa AIDS nomunhu. Vakadzi ndokuchitanga. Hey guys, ndokuchitanga kura. Get me right, musazotokota mashoko angu. I am not encouraging or condoning any behavior yekuura ito nevakadzi. Handimaona. Asi ndo zvavari kuita. Vari kuzviita. Handimaona. Vari kuzviita ndozvatiri kuita vanhukadzi. I'm not condoning that. And I am not saying kuti zvirai. Thank you Sharon. Handimaona. But vakadza kuzviita saka we might as well talk about it because isusu tinotaura mataboo issues iwayo. Anonzi zvinonzi zvitauriki pano. We talk about that. Handimaona. As diaries. So now today is the day we want to understand and how they are doing it. And it is the revenge diaries. Because munhu wamurume haugoni kumurova. Guys, unorohwa ukafa. Munhu wamurume haugoni kuti uite zvaanoita zvokuti hauyi kumbozuya neFriday woenda Thursday uya neMonday. Hauzvigoni. Unenge uri pamba une vana. Asi vakadzi vane ways dzavanoita nadzo. Anditika saka tinoda kuhwawo nhasi idheri kuti tinzwe shiri padzakabvuta rekeni apa kuti kwako iwe wakabvuta rekeni sei. Chii chakaitika? Wakanga wasvika pakuomerwa kusvika pakuti uzosvika pakuita decision yekuti you know what? Nokuti tozati ukabatwa handika unogona kushutwa nefuti. Izvozvi kune munhu akafita kufa nhasi. Izvozvi nhasi manera nhasi. Kune munhu akafita kushutiwa nhasi here kana kuti hazoshutiwi handizivi. Asi nezuro ndakagumisira akaiswa futi pamhanza. Handi nokuti anga achitodini uyu ndi boyfriend uyu anga achitohura nemukadzi wani wemunhu uyu. Vachitohura vese handika vakazobatwa vakazobuda pamhepo. Vaishanda mu broadcasting studio. Handimaona vakazobuda pamhepo vachitaura rudo rwavo vasingazivi kuti vari on air. Zvino zvakatekeshera nyika yese kuna nawo mwene notozva. Saka murume ndobva zvinzwa kana nefuti ndobva nesa futi pamhanza. Saka nhasi anokwanisa kuti anourawa here kana nokuti ukabatwa unofa. Zvatoziva nditi kana kurambwa zviri kwauri kune murume wachona. Asi vazhinji vari vakwanisa kutambira cheating ito nevakadzi vanozviuraya kana vanokuuraya. Asi ivo hatizviurayi isu. Tinonzi puta musodzi, move on, zvinowanikwa. Isati hatizviurayi asi ivo vanozviuraya. Anditika put it there. Yeah, I'll send it to you. What did? I like to do 20 pounds because until Saturday. So what did? They don't know. Oh. So I'm going to go on Sunday. I'm going to skip a Saturday. So what's Sunday? All right. No problem. Right. Saka ndo nyaya yatinayo guys. Namba ndakapina, namba yakapinwa hapo. Anditika ari kufa kuwa muti anofa nhasi kana kuti haasi kufa handisi but futi akaiswa nezuro futi. Vanhu murume akatochinja face akatsamwa. Handi muri kunzwa. Saka ndo patiri kuti tisvike ipa kupasikimisa ipapo. Saka guys, ende mukoti sati musikana pavanga vachihura anga achinakirwa sei guys. Kumboku kana kubatwa nemurume anga asingasadi. Mai mwana ari akatonosvika pakunorenda office yekuti vakwanise kuhurira neboyfriend yake. Ndiko wanga wohurira kuoffice oenda kumba akatodi akatoguta kudhara. Saka ndoda kuti nhasi timbonzwawo kuti imimi kuside kwenyu anditika munongofona guys. You call anditika munongofona don't come thank you Mkoma Gordon, don't come nefesi yako unless uchizvitemba uri nhengo inokukwidza hatizokurambidzi anditika. Asi unogona kufona kuti chakaita kuti iwewe
uchichita ipapo uripo zvakatanga sei nokuti vemabhurugwa vanonetsa guys, vemabhurugwa vanotonetsa. Saka pomwe pachona unokutaura zvanokonza kumuitawo unopesera ngoti rega ndidai hanzi murume ndakatanga. Alright, toti murume ndiye akatanga but murume azengadzikama wangu ka zvezvya but to justify here Grace, are we justifying izvo zvakaitwa ipa baba namapitse? To justify here. Alright, tongoti alright, let's justify. Saka guys vanoda kukwanisa kufona fonai tinzwe kuti zviri kufamba sei kuma branch amakavhura kuti revenge poka revenge iwo I know kuti obvious unongochwa kuti moyo wangu unoita zviri nani kana ndikamurevenge naye akaona chita ama andimona amama andimona asi vari kutamba vakachenjera vazhinji vachona asati vabatwa avo indotovaziva hangu vamwe vari pana vanodini vanoitawo izvozvizvi andimona asati vabatwa zvavo vachiri safe izvozvi. Saka guys fona itinzwe alright uyabva iti abva requesta kukwira inenge mengo inozvimiririra ishi requesta kukwira. I'm adding you my dear. Ndandati ndikuprotect kuti chifona idondikwira uyaisa request yekukwira kuti ndoda kutouya fair ndofunga ari kutorifeja zvekutodaro. Saka regaiti munzwe kuti ari kuti I'm trying to add you dear, I'm adding you pamusoro apo. Regaiti edetione regaiti muedetione auye tinzwe. I'm trying to add you, let's hope unopinda pinda tione right. Iyi nhengo yakazvimiririra ishi yapinda. Hi dear. Hello. Hello. Hello dear. Hello caller. Caller hello. I think network ya call. Guys muri kumuona here because isisu kuno kuti tisingaoni ka vanhu nokwira vatishaoni mazuva adona. I think network yake. Right, dzokai caller. Ndikuzviona Shalom fona, itazokufona Shalom. Fona, ntora number yeufona. Fona. Itazokufona Shalom. Network ndatoona wadzoka pa wadona wadzoka ausina green button. Itazokufona. Fona Shalom, tora number izo usave ufone. Right. Fona tinzwe and wangori gamba wena wango wazviwira direct fair 1 fair kwene zvokuti kuhwanda kana kuti aiwa angazviwira direct mwanasikana akati indoda kukudza enda kakatarisana nemi kudai face yangu muchiona asi zvokuhwanda izvi. Saka buda unogona kubuda pa live Shalom itombobuda pa live ugodzoka because iko zvine zvinotoona muconversation hauna green button pawadona hauna green button yese simangeli buda udzoke ndo muri kuona zvaita Shalom izvo ndokupandika kwakaita vakadzi they don't care anymore. Saka varume ndosati muripo matogarira asi hamukomenti makagarira muzasi munoda kuona kuti vakadzi ndinokwira here handikana vanofona here uda kuva voice. Saka kana makangwara torai manotsi kuti chii chiri kuita kuti vakadzi vadai gadzirisai kwanzi sisime ndinoda kukudzai muri alone aiwa zveiwe Marceline handiti ndiri kuita ishow. This is a show. You have to call in vamwe vadzidze vamwe vahwewo kuti zviri kufamba sei neyo varume ndiyo nguva yekuti vagadzirise vaite macorrections kudzimba uku zvinoita vanenge vachifunga kuti hazvigwadzi vanzo kuti zvinorwadzawo vamwe vanhu mwana umwe munhu mukadzi kungoti mukadzi akasimba guys dai tichifa isu kwanza ndipi munhu revenge yekuvhura branch ndinotora mari hazvinei kuti ndeye fees or rent I gospel myself. Zvino ukatora ye fees kana yerendi munodzingwa pamunogara modini papenzi budai akunzi budai woga mose newe unonzi budai chagona hapana. Right, fona ituone guys. Hi Tembi, fona ituone guys. Vanofona fona ituone vanokwira ituone vanofona fona ituone guys vanokwira ituone fona ituone. Panongoda wana anongovhura musangano ugoona kuti makoza chayo yakadai 1 chete ingovhura musangano 1 ingovhura ari kunyaraka tingovhura musangano 1 munhu ingofona pavhure musangano uchaona makoza achipinda akadai panapa panongoda wana anovhura musangano kwanzi varume vanogadzisa kana tozogara ngavambozvinzwawo kugwadziwa this time ari kurwadziwa
ndivo vanorwadziwa zveshuwa ende ndosaka kuchinzi vanofa, vanozviuraya, vanomwa poison, vanozodini. Hanzi Revenge Diaries, another day, another vlog. For 19th, guys. Kwanzi negore ndakamboshingurudzwa ndakanga ndafunga kujola but ndakazodzorwa kumasowe. Kana wakadzoka zviri nani. Vamwe vakatofamba nebhora mai mwana. Kufamba nebhora chaiko. Hanzi madhodha kudherera mani tingatoremba. Ndizvozvo. Uku kwenyu kuChipinge uku Masisiva kune uya wandakazowa uyu Nikikiri wokunzi akazohurawo akabuda paaudio uya mana achitaura kuti isusu tiri kutohurawo kuno kune vanhu vanenge vachiakuzeta mapisi job vavo. Munhu ungaita goreresa uri kujoni ikoko uchindisiya kuno kuChipinge unofunga kuti nini kunoya nemota dzako chisiya. Alright. Alo Kola. Ndiri bhokuri sekoni. Thanks Selina. Ndati ndimbofona but handisi inini ndaichiona ndiri pamurume. Ndiri kuda kuvhura musangano zvavo. Okay. Alright. Zvakaitika ndezvekuti inini ndaive mudiki handiti kwataigara nevamwe neighbor vedu. Saka baba ava vaive nevakadzi 2. Mumwe mukadzi mudiki aindifarira. Saka everyday aenda kuhospital achiti ari kuenda unoona vanorwara. Saka ainditi ndimuperekedza. Aiudza murume wake kuti ndimuperekedze. Pakudzoka ndopaaidzoka nekumunhu wake. Vosvika voita zvavanoita. Ini ndine ndakagara panze. But ndaingoona nepaketeni zveudiki zviya. I think ndaive kumagrade 5, 6, 7 ipapapo. Saka akazobatwa, paakabatwa manje nyaya akataura akati murume, ndosaka ndichizviita nekuti murume wedu uyu anoitawo. But murume haana kugona kumuramba. Vaingogara vese. Kusvikira murume azorora futi mumwe mukadzi wechi3. Mukadzi wechi3 manje vanga vatobatana namainini ava vakanga vandaifamba navo. Vaienda kumadhiri ikoko vari 2. Vachienda kunoitwa nevamwe varume vachidzoka vava nemari kumba. Saka zvakazoitika simeli ndezvekuti kwakazouya muzukuru wechirume nemukadzi wake. Vakabva vaita 3. Vachienda vaibuda manheru vachiti vakuenda kuhospital kunoona vanorwara nekuti mama vangu vakazopedzisira vandirambidza vaona kuti kune madhiri ari kuitika. Ndopavakatanga kuenda vari 3. Vakazobatwa manje vese vari 3. Uyu muzukuru uyu wechirume uyu akarova mukadzi. Then ava vari 2 havana kumborohwa. Mai guru manje vanga vakutsamwa kuti wai usingavarovi ava. Vachiita zvinhu zvakapusa. Uyu muzukuru arova mukadzi wake. But hazvinomboperera ipapo simeli. Vaingoita izvozvo vachingoita pati vose vari 3 vakazoshayika, murume uyu nevakadzi vake 2, but first wife achiripo mupenyu, just because akazobuda pamusha ipapo akati izvi handichazvikoni. Alright. Okay. Asi kubva vanohurirana vose here mufamily kunyengerana kuura kudaro vose? Vaifurikana nekuti matenda ndaifamba navo handiti uyu second wife ndiye airecruita ava. Vaitowirirana neava vamwe vaya vari 2, mukadzi womuzukuru neuyu mukadzi nyina wake. Aitovarecruita. Vakangoita havo lakini ndoti nichandoziya guys pachihure chero zvoita sei. Haungafi wakaudza munhu secret kuti hande kuchihure. Unomutanga sei kuti ndiri kuhura? Unotanga sei kuudza hama yeko wakaroorwa kuti hande itinohura? Kuchihura haudzwa kuudzwa munhu unongoenda woga guys nokuti unotengeswa. Ipapo semeli ndopakandishamisa. Mama wangu vakapedzisira vakuti aiwa iwe ufanira kuenda nevanhu ava nekuti ndofunga mai guru vacho vanga vakucomplaina vachiti inini ndinozviziva. Inini hangu ndakazviona and dzimwe dzenguva ndaiona like kana vachirarana mumba handiti ndaiona nepakete nekuti
mubhedha wavo wanga uri next nepaketeni and raive white kana lacho keteni racho, saka ndaiona zvavaiita. Saka mai guru vakapedzisira vakuti inini ndinoziva zvese, saka ndofanirwa kutaura. Mama vangu vakati haufanirwa kufamba nevanhu vakuru. Ndokurega kwandakazoita kuvapereketa, but ndaishamisika kuti why vachiwirirana pazvinhu zvakadero. Naiko zvino zvinondinetsa semei. Zvakaoma. Zvakaoma. All right. Thank you very much, Kola. Right, Kola uya guys, hanzi kwedu kuvariko vakanga vachihura asi vakapesera vari kurutana family yese vakuhura family yese mufamily momo. Asi chandodzanya kuti kuchihure guys, kana wafunga kuita izvi unoenda chero shamwari ukaiudza inokurumira guys. Shamwari chaiyo katoitaurira chako chaiko inotokurumira kuti ari kuhura uzvi, nokuti mashamwari edu ariko mazana muzati vanotaura vanototaura kuti tazodai zvikazodai, saka zvinonyatso kunetsa. Ava vakatori kuti vanhu tiri pati haidode. But munoiziva guys, hamena kuti ndizvo here kwatite zvechokwadi, makambozvionawo kuti vakadzi ava vanovhura mabhuranchi vari pavarume vanohura havarambo zvokumanya. Munozviziva kuti vakadzi vanonyanya kuita zvokuhura chaiko, vanoita zvokuvhura mabhuranchi ava vari pavarume havarambwi. Iwe mainiya wakadzikama mai mwana unongorambwa uchirambwa kunzi kwai wabika usai hwakatsva, unorambwa ukatoenda kumba, kurambwa chaiwo ukatoenda kumba. Asi ava vanoita izvi varipo vakatokonza, havana kwavanoenda vachindepi, havana kwanobuda vachinda. Right, kana aripo mumwe fona itinzwe guys, fona itinzwe. Fona itinzwe. Thank you moms Masha, thank you moms thank you very much nemasters. Avarambwi makambozviona vanonyatso kutohura chaiva pavarume haarambwi guys, unodoramba ega, unotobva oga kuzoti inini ndakutonyatsobva panapa ndaremba ndanetsa ochizoinda iye chabukwai haarambwi kudai haarambwi. Right, fonai ko mwana wangu akachida kufona yambo try kukwira pakadonha waindepi. Havarambwi ndozvandoziva ini, havarambwi. Anenge achimbohura aripo, anenge achimwe tayari charipo, murume ndechitotira chidzoi mai mwana aripo haabudi ende harambwi. Hamena kuti zvinofamba sei, harambwi. Iwe unorambwa zvinakana nebasa resopekesa mabhegi kunzi family meeting ichichichi, hanzi mazana unoramba munhere unongochinja kwokuloja. Hamena kazvinongoita. Amen. Right, vari paida varida kufona guys, fona itinzwe. Esikotilda fona itinzwe. Hanzi handiti vanenge vakajisa murume mushongo wekuti tube kana pamwe kwasinambodyisa kana odri kana that is not always the case yekuti vanongodyisiwa, pamwe kwasinangodyisiwa. So amen. Azvo naye zvako muroro wokusanya, it's not like havana mabranch naye chingofonai guys, it's not like hamuna mabranch, munawo mabranch. Right, we listen, we don't judge. It's not like hamuna mabranch munawo. Handiti ngatinzwei kuti what was the revenge for? Wakanga waitirwa chine murume ura chakanyanya kurwadza chi? Right, kana kuti vacho vakarwadziwa vakaurigwa zvokurwadziswa chaicho nevarume, chifonai chino usina kuzomuhurira. Handitika hasi tofona papi magi, idzo namba dzakapinwa idzo magi, idzo namba dzakapinwapo idzo tasapa pazasi apo pane namba dzakapinwapo ipapapo ndo namba dzachotora namba dzosave ofona. Havadyiski paya zvinokuti murume mukamona guys ainda atotaka kutoseva kumba motwai anenge akatodyiswa anenge akatodyiswa gatifonera fona fonere pe musambozvinyepera gadzi mungu havadyisi ndo vanotopanduka. Hallo dia zvini tiripo handei tikuda panyaya yamapinza. Ndiri kunzwa taura. Yes, tiri kunzwa taura. Chibata mhino kona, bata mhino. Bata mhino. Confuse the enemy. Kona bata mhino kana wane tombo wombo mira, wombo fema, womba futi. Tichinda takadaro. Handei. Good.
taura aizvi adonha muchichi kuitika nefoni yake haasi kuda kuhwikwa saka tiri kuda kuti abate mhino anofanwa kubata mhino anomaona akangobata mhino zvadhako hapana anofa akamuza kuti ndiani anenge angobata mhino yake chete anenge asatozvitairawo zvokubata mhino zvacho kaisi aiwa kana anenge anofema zvekaisi anenge anofema bata mhino wangu confuse the enemy kwazodonha sei bata mhino yeah good tuone voice ratochinja completely hande nenyaya kana waneta unofema zhuwa usazofa tikukuzwa wezopinda pamuchato seiwo nemuchato saka iwewe asikwakaleo ndichibvunza fema iwewo uri kuti kwakamubata ka199 ane girlfriend akakumbira hake ruregero andi saka ka1 ikapo kabva tovhura branch ndakarwadziwa kuti shamwari yachagara vatoenda dai ndiye akatsveta neni pageri paagari akatsveta pakubaikadai kusvika kutoona munhu akagara imomo but saka iwewo hazvina kuzotorera nguva here kuti uwane branch racho saka branch rakarakagara repolitika tiri kuda rikuda nezvakaitika izvi vadaakakorotaiwa nezvaitika saka hamuna kuzobatwa here ane asma saka akazobata umwe musi ane asma kwaobatwa akadzoka wachaepeka vingire pasi wane branch yaparapona akandisevha nabesha mwadhako wamubva akuti namwamarana shamwari branch yazakafona statika checho wamubva ati munhu ndomuziekidza chikudaira akudaira sokunayanzwa alo akaona kuti asi munhu uya akakasevha foni ndokutukana vari pafoni tiri pasi chowacho akakanzokana unoona munhu azvimba muviri wese akatozvimba muviri kufuta nevasha saka yakazopera sei vakapedza kuwacha nopakanzi ko munhu akazita rakanzi jidhiya chabvondoafoni ndikati zvawari ndabvunze chokwadi ndikatigara pasimudzi vakambudze ndikati mwe kutomanya nezvekudaro kutomanya nezvekudaro ende handitore wini kutoenda ndichinibaranirika kushanda namari wachichuva uyu munhu anodhiraivha mangogogo magonyeti ndichakuudzai buda nachalo mubuda palive ukodzoka ndingatinokunaandero magonyeti ndaarangachitoti pamari zvekutodaro zvekutodakaroita ndatombudode kuzvekutodaro saka kwakudzanzi ende watikwanisa kuchema ndikati kuona matimira ukuite andakaita pandakaona pepe kugirlfriend ndakarwadziwa pfuura nepapano
unondokutora foni yako ndokubvisanaine ndokupfeka ndokubvada pesiwana ezinowana chikaza chitangii life panowani akachisitamba munhu achaita chohori apo munaraiti saka wakabva watosiyawo nebranch riya zvachose vavo branch ndakabva ndakatosiyana naine vakatema pabranchi rapitsvana kuhamba dzangu hamba dzangu dzakanyara manje zviwangu vakatsongodzwa kumunonyaka nemurume zviwangu vakanyara zvekuti apa branch vangu vatorifanirawo hey right saka kubva ipapo mugere zvakanaka haana kuzobvira aita even nanhasi haaripo nezvitonanaka mafoni hatisina kana mapasment mwene munhu anobatina mifoni yake yangu ikatofama ndotodaira hey but akakurumidza kuzviregerera here kuti ndakabata mukadzi wangu anga achiura ndakabvunza kuti naita revenge kadiwa katiratidza kuti kuenda kwamakoni kunekwa nekuku saka ndinoda kuenda kwamakoni nekujambata kana kwamakoni nekusvika kwamakoni ndokumbira kubvunza question ichi ini question yandinongonza ndakanzwawo antika but it's kind of a little bit it's personal but can I please ask since tiri pashow hanzi neumwe munhu akandiudza kana mukadzi wabva kunovhura branch like let's say murume azvibata sezvamakaita izvozvo handika akuzviziva kuti mukadzi wangu ane branch akudai kwanzi munoitwa zvokuitwa zviya zvoti ndikaida kupfidisa zvokuti anoda kupedzera chonguti kuita kunge akuita competition neuyu branch rakabatwa uri ndizvo here kana munhu akukatiweta ngova rezvaimboita izvozvo plus kakutera kuti fonire yangu tikoteriswa but asikutoziva toini ndamba dzembranji ndandisinotinda musoro dzadziri kufone ndatichatombodzisiva hanzi nakone mwana wangu aindiudza hanzi ndandagara ndichingonzi everyday anoita so aindidarika saka ane chinhu chakakura kwai ndaibvunza mubvunzo isingaiti everyday ndaaregererwa ari mumba but murume like angava negodo rekuti hanzi akuda kuita kuzvikombeya neuyu yuka uyu asipo kwai saka ndaibvunza kuti aita sei mastera waitwa nekona kuwedzera zvekuwedzera faya kuti ati atizokuti ndini ndikukunda saka nai ndabvunza kuti ndizvo here zvinoitika aiwa inini izvozvo zvakiitika kuti munhu akati pamwakatiza kuti ndine kama yangu idiki kana kuti ikaseiwa meme yedu ndoitwa iriwopi kuya pakustori ndakangoitira fani chokwadi kutaura chokwadi branch raibata basa branch saka maima mane magonyeti maenda nemagonyeti maindepi maisangana nepi maenda kumaloji right panenge aripo okay ende iro branch yakazviziva kuti mukadzi womunhu network yake irikuita chitisa hello caller yes aiwa but kana magara zvakanaka henyiko zvino zvimuri pari bhokola then aiwa tinozvikudza network tisa tinozvikudza kana mugere network yake atodona network iri kunetsa paari zvakaoma hanzi nakola maiwa handiti hanzi nakola murume wangu ndakamubata fair achidanana achihura neumwe munhu anditika saka ndamubata kudaro ndakarwadziwa because ndasati ndambozviexpecta ndasati ndambosangana nazvo ndakarwadziwa saka ndarwadziwa ndandine munhu angagara achindidawo achingondinyengawo kwai ndobva ndachitonodanana nemunhu uya saka ndadanana nemunhu uya kudaro
kwai ndo patakatochitsvisa manje nemunhu ya kwai takadanana saka inini namba dzemunhu mufesi anzi aidhiraivha matraki saka hanzi namba dzemunhu ndakasevha nezita reshamwari yangu kwai saka one day ndiri kuwacha ndiri panze anditika kwai because ndiri kuwacha ndiri panze ndasiya foni mumba kwanzi mufesi ndobva afona handi uyo ari mumba kamurume wake ndobva aura namba yakanzi shamwari handi ndobva aisiya mufesi ndobva aramba achifona kusvika yati ishamwari kai yake yemukadzi anoziva zita ndobva anodavira pakunodavira ndobva kwanzi anzwa hello baba wevoice vamwari kusaiti handimaona vanzwa kuti hello zvekusaiti vepandopava vachitanga kunibvunzana manje kuuya newetarita vanhu vataka kupindura rafu vataka kutukana hanzi vakatukana vanhu vatukana ndobva adropa kwanzi ndichibva ndapinda dezwa mumba munhu anga akafuta kuzvimba chako neshungu kudai so kwai ndobva tanga kuti kuda kuti anoiswa ndobva ndanza kuti aiwaka handiti iwewe wakanditira ndikikiri wakanditira chihure saka ndanchirivenja ka saka tave squeko zvino kwanzi ndobva kwatogwa line rangu renobva ratsengwa ndobva zvanzizvo ngatichitangai panyuwani saka pekuti hachisina pekuti anabata baba vaya handimaona saka ndo zvanga zvavepo kwanzi pati branch iroro raigona basa ende raifamba basa zvekufamba basa ende raitipa mari zvokuti ndangatopinda nemwoyo ende anga kutondida zvokutoti siya muri moko ndikurore andimona so hanzi pakazongokatwa communication munhu atsenga line ndikatengwa line nyuwani ndo hanzi ndazvo ndiri live because aiwa ndiri live kuani kunoku uko tashare chete inongoshare kwese it shares andimona manoda kuona ikononerai ndo zvinyuwani zvakaisana suka izvizvi zvamuri kuona kunge munhu ari live kwese andimona saka ndo zviri kunzi nakolachi ndo zvakaitika and right gai ndimbodzosera makozi evamwe vari kufona bheke tinzwi inga zvakaoma hakuna vanongohura guides pasina chanenge aitikwa hazviiti unenge uchitotsiva unenge uchitotsiva hakuna munhu anongohura hazviiti ambotirai kuadown unenge uchitotsiva guys kungoti hedu tisu vakadzi mazano tine unhu hwekuti tinozogotuka biye wedu tongochihurire wangochidai handiwana sei but kwanzi namba dzidzai kudzinyora muisa mumwe hembe muwadro muhembe yani ko musi uyo akapfeka hembe yake akaona mune namba ava vachibatifona vangachifona right kona kana mazoda enyu muchazofona futi right varipo vamwe varida kufona here guys varipo vamwe varida kufona here guys varipo vamwe varida kufona here hanzi mastaezera esonoitwa kubranch here kwaine mwana wangu yaindiudza nzi murume anga kuti iwe akazobatwa ake nemurume asi vakazogadzana saka murume anga kubvunza every time achimuti he saka iwewe munhu wako aindikunda here he anga ane chonchuri chihombe here kuti darika he kwandikaona sokuti izvi pambedha handina action andikuita kunzi asandisi kuita aita sei ndiudze zvawaitwa nemunhu yenditewo ndiudze zvawaitawo nemunhu ndikuitewo handiona munhu kwanzi nepasingafanirwi kuti papinde nyaya yemunhu yetaregera yanga ichingopinda ichingotogwa kunzi aikuita sei nditi handiona akutozvikombeya like iye nevanhu vaiva nemunhu uyauya wemukadzi uya wakanga abata chikomba chemukadzi kuti tikatsaka iwe waimutsanangurira here kuti murume anoita so handiona waimutsanangurira here kuti chikomba changu chinondidai kana chikomba changu chinondidai kwanza uzozvitauri orit gaitikufonera ari kufona futi kwanza alright hanzi ndise kulive alright ngaitinze audio muri sei ndauyawo nenyaya yangu munoisenyu palive handisina kuita zvekufona inini ndaiva ndakaroorwa murume wangu akazoshaya zvake but ndakaroorwa kudaro sisimele ndandakaroorwa nemurume aiura zvekuti aigona kuti pazuva airara nevasikana kana 3 zvandaisiva inini semunhu aishanda nepublic aingoti chero wafunga kupfimba aipemba otinoti ande kumba uri kutobhadhara room
otoita basa ravo sisimele. Hey. Ndakasvika pakuita mimba yangu ndikabatsirwa mwana. Sisimele munoziva peni yekuti murume ari kuura apa une mwana. Murume ari kubuda mumba udzoka asina masokisi. Hey. Umbvunza kuti masokisi aripi, okuti ndambomabvisa ndandakutsva. Umbvunza kuti ko munotsva nemuchando here vedu wei, okuti sometimes unenge uri busy unoita pressure yekuti unotsva saka ndandabvisa masokisi. So one day ndakazomuti, do you know kuti zvauri kuita hakuna asingagoni kuzviita here? Ndobva nditi kana wangozviita kamunhu unorambwa. Ndobva ndamuti I'm warning you, zvauri kuita I can do it. Ndakanyatsomuudza. Ende kana ndatanga haundidzori, iwe ndiwo uchatozodzikama kuti ndikwanisewo kudzikama. Ndobva nditi ita. Sisimele ndakachovha gore ndamupa warning kudaro. Unoziva kuti unenge wakuda attention boss, kana une mwana ka unogona kumbopa mwana attention. But zvinhu zvanga zvatanga ndisati atombova nemwana. Saka ndangoti regai ndikupa zvangu mwana wangu attention yese. So murume achingoita mabasa ake ko ndingazvinetsere kuchipa munhu pressure. Ndakarera mwana wangu Sisimele akachovha 1 year. Ndobva ndazosangana nemunhu wandakasangana naye. Ndobva ndamubudira pachena ndikati, you know what, inini handisi kuda kuita zverudo chairwo but I just want revenge zvokuitwa nemurume wangu. So usandibatirire pandiri, handisi kuda. Ende munhu aitwa mukomana jaya risina kana mukadzi asina kana mwana Sisimele andakawana. Akangoti it's fine, maybe togona kutozowirirana, maybe ukarambana nemurume wako totoroorana. Ndakati handisina kusvika ikoko, ini ndoda kurevenja. Sisimele ndakatanga kuita zvandaita. Ndaiti weekend ndabva kubasa iri Saturday masikati ndaendesa mwana Samuel ndoenda ndonoona munhu wangu achidzoka. Sisimele inini ndiri munhu yekuti Sisimele ndikanyatsonakirwa zvangu pambedha apa pabonda apa tikanyatsofadzana chaiko kana uchindiziva cheko you can notice my eyes kuti kune kwabviwa. Saka semunhu aiziva munhu wake, one day akati ndadzoka apa ndanga ndapera zvangu ndanodzotiswa tuwaini first time yekunomwiswa waini ikoko. Akanditi kumaziso ako, ndikati ndandichimwa waini. Zvikanzi wangachimwa waini? Zvikanzi it's not wine chete. Ndikati saka chimwe chii? Zvikanzi une zvawaita. Ndobva ndamupindura ndikati ndakakuti kana ndakurevenja iwe ndo uchadzikama. Ndozvandakamupindura. Ndobva ndatofuga zvangu blanketi rangu ndakadaro. Murume haana kurara usiku. Unotomuzwa kuti munhu haana kurara. Ini ndo ndaingova pafoni ndichichata nemunhu wangu uya. Chiti munhu wangu uya zvandanonzwa kunenge wagara murume anenge angoita zvokukubhabhadzira zvezviya because anenge achiguta kunzeka zvaizongoti ningobhabhadzira semunhu ari kukomplena. Inini musi uyo ndachifadzwa manje chaiko ukuku. Sisimele ndakachovha nemunhu wangu, takachovha. One day ndobva azongonditi mukadzi wangu rinozongosvika pakufa, ndaneta. Ndikati waneta nei? Zvikanzi I know ndakakurwadzisa and I can see kuti uri kuhura. Ndikati inga ndakagara ndakuudza, ndasingambomuvadziri. Ndakamuudza ndikati ndakagara ndakuudza kuti kana ndakurevenja iwe ndo uchadzikama, kuti inini ndikwanisewo kuchidzikama. Sisimele murume akadzikama. Ndakasvika pakunzi nevanhu vaimuziva, because vanhu vaitomuziva zvishuwa kuti ihure chairo. Zvamunoti Father Diaries havasviki ipapo kana takutaura pavarume vanohura. Vana mhofuke nehura Sisimele. Vanhu vakasvika pakundibvunza kuti wakaenda kun'anga ipi, oro wakaenda kumuprofita upi, oro chechi ipi zvayo pasta vakakubatsira. Ndaingoti kuvanhu munhu anozongosvika pakuneta. Hakuna munhu anosvika pakusaneta nemabasa ake. Unongosvika pakuneta nemabasa kwangoti regai ndisiyana nemabasa angu. But ndakamudzikamisa. Ndakamuudza and aitoziva kuti kana ndataura.
ndochino chaiziva ichocho ende kuti zvinhu zvaari kutaura faka kunyepera ende anozviita indi ndo zvandinotori akadzikama sisimeli akazosvika pakufa but anga adzikama tachigarisana ini nemanje kuti ndicharega branch ranga singaregeki sisimeli ndiri kunyeperai ndandanguti ndikaona mukana ndoenda but murume anga achidzikama ini nemanje akudzikama kwakazoramba nanhasi nemunhu wetinongofambidzana akasvika pakuroora atova nevana vaviri izvozvi asi tinongofambidzana zvinhu zvadarika 15 years singazisinele tichingoita zvedu apo neapa asi everyday maybe after some maybe 4 months 5 months tichingotora zvedu pafoni tozoti ashimadhuda kuona toonana ini ndakaita revenge murume akadzikama nekuti ndandachirwadziwawo nechihori chemurume. Hey, kapedza here voice note. Hey, yapade yanga anyazita akufona kana sitawirira right. Pane anyora kanzi maridzo yanhasi yesitrainers haisiriyo. Hatina maridzo yataicha my sister. Here on diaries, let me tell you what diaries is all about. We talk about stories that are untold stories. Things that are considered to be a taboo in our country. And we talk about them. So, tinodzidzisana zvakanaka, yes. But that does not mean tidzisana zvamudzimba. Vakadzi havasikuhura kunze uko. Vanotoriko vari kutohura, and we cannot ignore that. Andika, vari kutoita, andika, based on their own reasons that tiri kuda kusiva nhasi. So it's not always that we come here kuchita holy. We are not holy. And we are not perfect. Yes, but we know obviously. Then it was okay. Because the diaries no diaries is very interesting, guys. We talk about everything, especially pano tinoyatodzivhiya handimona totodzitaura nasi ila vatisingasipi mukana everyday tosipa vakadziva vevanhu mukanaka tichivatsiura tichivadi nasi idhene kuti timbonzwa kuti sei vari kurevenge diaries iyi chii chakakonzeresa ndepapi pakaita kuti vasvike pakuita zvavari kuita. They also need to be heard. So today is the day. We are here. We are not going to ignore about it. No, let them talk. Andika ngavataure because vanhu vanenge vasvika pakurwadziswa andimona, and then kana varwadziswa vanofanira kuti vataure. The platform, we give platform to everyone. Andimona pano tinotokurukura idzodzo dzinonzi hadzikutaurwa kushoko, pano tinodzivhiya. Right, tingaizosere koli yauyu ivoice note ratumigwa iro kwanzi nanhasi nakona nebranch rangu ndichinaro murume akazofa asi akafadzikama asina ndakwanisa kuzorega saka mobata handika mobata point yakola yataura haana kuzogona kurega branch handimaona nokuti akanga atotanga saka zvave kwauri andikana uchida marriage yako don't ever consider opening the branch because unogona kuzotadza kusiya branch kola pakazongoitika kuti murume akafa andimona asi branch anzirambesvika pakutozoroora branch ndikaitawo mukadzi waro andimona branch ririko haririko ratove nevana 2 but apo neapo anotongouya ndotongoda kufunga mumwe wangu votoitisana andimona simeli ndakavhura hombe fona enchile the number is there fona idhei renyu nhasi uyai mutaure pana patinamba tinobatirira tinotaura nyaya zviri tinoita zviri fair munhu nemusi chero kuine muroyi chaiye anoti ndiri kudla vanhu ndiripo ini ndiri kuroya tinokupa platform kuti uya utiudze kuti uri kuroya sei, wakadla vangani, wakaroya ani, because they also needs to be heard varoya tinoita yese pano andisika yes. Saka right guys, vari kuda kufona please mukana ndiwoyu fonai. Inini regai ndibvokudza zvandakaita ini pano chiregai ndichitotanga inini pano ndigere pano ndoziva kuti ichazondipisa pamberi apo asi it's the truth yo handichinga it's the truth handiti guys kana uchinge wazohurigwa nemurume mamu wakola apa example ka kana wazohurigwa nemurume unosvika pano pakundosvika pakudhamba wosvika pakudza kuti I don't care handika chiri kuitika chaitika handiti hazvirevo kuti ndakagarirawo pamusoro pechiri
ndinile chiwani chihandipoti alright chika ndipotora kufona toda kudzaiya vari kufona ndingaiti vadzoseri kana vatozodiyo tozoida takaenda takadaro hatidi kuzvita masainti pano guys we are not saints. Hello caller. Caller, hello. Hello. Yes caller, how are you? Ina ndichazvisimeli kuti irevenge here yandakaita oro ndakutoroya. Makaitei? Pane munhu akandirwadzisa. Takaita 5 years yese tichidanana. Saka pane rechi 6 ndobva tadecida kuti ngatigare tese. Tamugara tese 1 year. Ndobva ndewo kune imwe nyika uko. Ndobva atarega ndimboenda kumusha wati ndobva asvika achiroora ikoko. Ndobva atouya akapfeka zvimabhegi zvake akaenda. Handina kumbomurwisa, handina kumbomuita sei. Asi ndakangomuudza kuti uchatambura ende pachaita nhamo 3 kumba kwenyu gore risati rapera. Muri kundinzwa? Ndatere. Saka munhu uya wanga ndoroora uya akabva aita nhumbu fast. Akati achibara mwana achifa. Hapana mboita kana 4 months mai vake vachifa murume iyeye. Achidaro mukadzi uya wanga akashakirwa nemwana uya ndobva amubvisa kunyika kwavo kuti auye. Kana muchiziva bhazi riya rakamboita accident richibva kune imwe nyika manje apa. Mukadzi yandokufa futi. Saka handichazivi kuti irevenge yandakaita nemwoyo here kana kuti mamwe pachona zvazvinoita handizozivi hangu, but chandinoziva zvinoita sometimes iwoyo mwoyo unoroya, muromo unoroya zvakare. Handizozivi hangu pakesi yenyu kuti imi hamunawo here pamakati pfei kwana achihuruku, hamuna kumbosvika kukola. Sisimeli ine handiende kuchechi, handiende kun'anga, handiende kana kumasowe. Ndongobhilivha kuti kudenga kuna Mwari chete. Ndoita. Saka you never, asi before, hamusati mamboitira mumwe munhu kutsamwira mumwe munhu akaita something here, akaona chimwe chinhu hamusati? Saka hamuroi. Inini tingotaura zvokumuchichidzira kaini. Words are powerful. And ukataura especially chibuda deep from your heart. Ukakesa umbozviita. Ukakesa munhu guys mumbozviita from the heart straight. Kuti ndikukesa munhu from the heart. Munotoona imi makangana munhu yeye munotoona pachiitika something. Mugoshia kuti zvinofamba semashoko ane simba mugare makachiziva guys. Masoko ane simba. Handifungi kuti kana usina kubata hako nezvo hauna kubata. Mushoko rakazoita iroro kesi iyoyo ndo yakaacta. Handiri kuziva bhazi rakaita accident manje. Mukadzi wake akafira mubhazi ropo. Saka ini wakandifira wacho. Saka izvi asati adzoka kuchichuya. Asati auya. Rega ndipo answer phone yangu. Alright. Vakakesa munhu nemashoko. Vakakesa munhu nemashoko. Sisimeni no, don't talk yours. Mai nyama koma ita sei. Yangu pamberi zvevanhu kumashure. Kuti hazvina kuitika here. Yakaitika. Hati tinongotaura nyaya dzedu toga guys. Yakaitika. It's not like ndiro zvandiri kuita. Asi ndakazviita ka. Handina hangu kuzonyatsokuvhura branch guys. Ndinoda kukuudza totaura nyaya dze-revenge diaries. Handi ndizvo. Revenge diaries. Handiti. Saka listen to my story. Handika. It's a story yakatoitika. Muno 10. Handiti. Inguva izvozvi 4:20. Babiri kwangu ndingachitopinda manje. Don't worry, ndiri pakati pekutoitaura. Right. Kumasure uko, hamamwe makore so kumasure uko. Vatanga. Akufuta kusukuma mweziyo nyangu mazuwa Veronica guys. Ko Veronica guys, ko Veronica wakandishungurudza zvipi? Guys, Veronica wakandishungurudza. No manyama, listen to the story. Listen. Azvineve kuti kana ndikataura what I did. Andika, if you respect me, you will not respect me. You have to understand, Andika, where I came from and where I'm coming from. Anditi, ukagara pasi ukanatsa kuteerera ndichitaura inini ndiri paspotlight. Vakadzi vari paspotlight, vanhu vari paspotlight kazhinji havatauri nyaya dzavo. My sister. Ugare makazviziva. Vanhu vari paspotlight kashoma kuonesa kuti guys ndahurikwa kashoma. Inini ndipo pandinotowana solace. That's where I find comfort.
zvekuzoti vazozvitora vakanozviplaya vakazonozvituka nazvo nezvavo but ndo pandinodururirawo handitika ndinoti ndiri munhu wenyama ndinoexplode aka zviri kunzi hazvitaugutsa mufumure muri koiye panenge achihura ndingasingandifumure here kunzoko anenge achimhanya achihura haasi kundifumura ina handisi kuhura ndigere kumba handimaona asi yari kudini futi mukatodaro ndogona kutomufonera izvozvo Veronica ndimbomufonera kuti how are you feeling guys zvadi madays aVeronica paya kom Veronica wakandiningirira wakandishungurudza zvaimi guys munongowa haikona baba mupendura saka papa guys andindakakudza ndikati zvinhu zvakanga zvichingobuda zvichitoenda mumba ini kana kuzviona iwe mukadzi ari mumba andika hauzvioni guys kuti munhu ari kutorova pasi atoenda unochiona sokuti zvinhu unochiona kuti zvinhu zviri mumba izvo munhu indakazoona kuti hembe vamusina musokudzoka dzaakaisa mapepa kuti kudzoka ngauko hembe dzadziripi kuneona sokuti dzirimo wani imo musina handimaona right saka zvadini paya saka mozati kana ndishaura nevanhu makamboroorwa mukabuda mudzimba vamwe venyu murimo mudzimba imimi muri kunyatsotozviziva zvandiri kutaura izvi mazuva acho ekutanga kana murume asimo mumba guys unoti ukabatwa nehopo ukarara paunopepukira unogona kupepuka uchivhunduka kana kuma12 kuma1 uchitofunga ndarara mahours akawanda usina kurara haurari saka ndaita ndikarara like guys amene zvazvinoita so kana uchihurigwa mazano pane unainga pasitikenika unopera power so hanimaona wapera power unoda kuzvibvisa pavanhu amene kana variko vaita seni ndisati ndaagida goriya guys ndaizvibvisa pavanhu saka ndaiti ivi ndaigona kusiya vana chona TV andikati naanti ndokwira ndoenda mubedroom mangu ndonoti zii votofunga kuti munhu akarara andimaona ini ndisina kurara unenge urimo chifunga guys ugotsa kubudisa musodzi handisi kutaura fiction dzamusina kupinda apa kutaura zvinhu zvamunoziva tiri vakadzi tese handika hakuna anozonzi uyu ari exceptional ati kudini handiti tutaura chokwadi ndopinda mami handi ndaitopinda ndobva ndasvikira do vanhu votofunga kuti mama ndanorara handika ina handinaurara TV irimo iri kutaura handisi kutongoteerera zvari kutaura handisi kuona zviri kuitika muTV ndine pfungwa dzangu ndega watinga kufunga zvako handika musodzi pamwe chakakubuda ichienda papino paya handika wotadza kuti ndodini wota womboburuka mambedha wopfugama handana wodai wota kunge uri kunamata woremegwa handimaona wokudzokera hesi Chantel Davis wokudzokera pamusoro pembedha paya wotinga kuchema handika apa notukanzwa noisa tigirikiti handikana wodongorera makanga musinga wachiyembe Deborah ndaive ndina anti ndaive naanti penyu life yangu yese ndaive naanti kumba kwangu zvawaiona saka normally amene zvazvinoita so I don't know zvazvinoita amene zvazvinoita handizivi zvazvinoita panguva iyoyo I don't know but hembe ndasingadzione vanosoti dzirimo amene zvinhu zvaifamba sei anomaona right ukawata tigwidhigwidhira panzi chati kuenda kugedhoko handika wonzwa kunge mota wotodongorera utomuka wotodongorera wotoona soti ndivo wopedza kuti nyaya dzokubata 2 hours paunonosvinura handika unototsoti warara kana 6 hours wotoza time wona dzikuti 12 iwakana wambononoka kausina kubata chimbosvinura wavata kana na 10 dzatove 12 wambukazve hanzi mutaura inini here hapana munhu asingazikazi kuda ndiri kutsvaga kuda KM undibate kuwhatsapp ndiri kutotsvaga kuseri uko hanimona wotarisa panze guys handi pamwe pacho kutobuda panze kunobata kuda kuchidongorera kuda kuchidongorera mhepo waukuitira izvi ari kuridza ngonono kana kuti akatokwira ari pamusoro pemwe mukadzi guys iwewo ndiri kushungurudzika wobuda panze unodongorera kuti kuda kudai akuya wodongorera kudai hanimona guys sezvineiwo saka ndazosvika pakuti paenda kasvinira kudaro ndobva ndaita vamwe baba vakauya kuinbox kwangu guys baba vauya kuinbox kwangu kudhara kuko kufacebook muri sei ndobva vata vangu nditi taingomhorisana chingotaura handimaona na baba vaya but mushure vakanditi iyu sei musina kuvata at this time handiwana why are you not sleeping at this time ndobva ndangoti makabveta guys kuti unosangana nekuti unongotaura dambudziko rako kune munhu usingasivi so kana wakanyanya kuremegwa especially nyaya dzechihure chamunoti chevarume chamuri kutengi kwaisataure zvevegetarians izvi unoudza munhu problem usingazivi problem yako dambudziko unongomudururira so zvandoita zvazvikanyikokuburirai handimaona kana ndakasvotwa paya unoudza ndobva ndati kuna baba vaya ndikati
ndikutadza kuraraona zvikanzi indava ndaingotaridza njira kutaura navo handiti kuwhatsapp kumessenger handiti ndikati pane zvekundinetsa zvikanzi chii handika babandu vatoona kuti kupota kuti tandigere pane nyaya dzechiureki zvakoka tandigere pane kuti yacho zvanainoitwa kumvura ndaidesero zvaranga rototsva ndakagara pasi ndatokurumisa kutowa hanimona zvikanzi namudhara uya uya zvikanzi nabhuti vaya zvikanzi right au addressing nyaya yako ndoiadressa rega ndimbopedza yangu rega anyora nyaya yake au address it mina ndimupinduri right zvikanzi vatoona kakuti chizvi guys vatoona kutoti chii vatoona kuti munhu panenge pane problem handimaona zvikanzi haiwa yakasati yakusva zvayo yanga ichitanga ndifunga kutotsva zvikanzi nhamba dzangu idzo dzewhatsapp handiti titaure apa ndina ndokuziva kungoti muri sei hanho hai munhu anondifolowa handimaona munhu wekuti ifriend yangu kwete ndifolowa ifriend ari pafriend list yangu handimaona zvekuti unongoaccepta zviya zviya handimaona kuti handinei navo like tingotaurawo dzimwe nyayawo like you know things like that you know stuff like that bo paya vatoti yakuwhatsapp are you okay my sister handimaona my sister ka ndikati my brother I'm not okay zvikanzi munombogara kupi nokuti ndikuona tichi muri mutaundi handiri ndikati munogara muno here zvikanzi ndogara muno vakuti ndandogara upi ndikati wo zvikanzi ndikati andogara muno kwakati ndatovaudza handimaona zvikanzi but ndoziva kuti muri married kainini saka how come this time you know you're not sleeping ndobva ndakati ndine problem handimaona zvikanzi problem ndei handimaona hamunhu ari konsendi apa munotana nari kubasa handimaona inini ndakasvinira zvatori kuma2 idzi handimaona ndakangomirirawo ndizoti akatoinda hake asi ndakangomirirawo handimaona ndikati pane nyaya iri kuitika ndobva ndachimutsanangurira ndikati kune munhu murume akanyenga munhu noiveronica kudii ndataura paya handimaona zvikanzi sorry ako my sister handimaona but ende varume dzimwe nguva tinombobhaisa so handimaona kusi murume neubhisa hwamunawo so mutori bhisa kaimi handimaona shuwa munhu anenge achida munhu ndikati bva kutotisetsawo bhudhi vayawo ndakutobhlasha ka guys ndakutobhlasha ndakutobhlasha akandiri chi vatoti chiwa uri bhisa guys ndikati wo zvikanzi ndikati zvikanzi but ndozvinoita varume don't worry handimaona don't worry henyu ndozvinoita chi ndozvinoita varume ndobva ndati zvakangooma kudidi vati sekuti vakunipa zvimashoko zvekamfoti ndikati right ndazvinzwa papati ndobva vatondisendera vhesi handimaona zvikanzi mboverengai moenda kuchechi imimi imboverengai bhaibheri apa handika munokwanisa kubatsirika ndikati ko imimi makanikirira makasvinurawo this time zvikanzi yawa ini ndiri kubasa handika vaishandavo vamene kumabaini kuku kumabasa kwavaishanda ndakati right bo ndapuwa vhesi ndatotora bhuku apana kuti enda kunoitisa senja guys handizivi ndapuwa bhuku bhaibheri ndatora bhaibheri ndaverenga zveshuwa ndakatowana comfort tarachoka mberi mamwari nevhesi iyoyo ndatodiiwo paya ndakatowana simba rekutomuka ndikatoona amata ndobva ndaenda norara ndarara paya meno zvatodarika handimaona mangwanazve yatove rutini kai guys hauvati yatove rutini iyi you can't sleep handimaona mangwanazve ndiri kudii ndakadriva inenge ichionesa kuti ndiri online vauya zvikanzi why are you still online handa kuuya ndikati unogouya pia munhu akato unoinda uzongoveuya ka1 achiinda handimaona ine panotouya if aitidzoka pandongoona koya ndakamirira nebhurumu ndiri kuseri kwedo handimaona zvikanzi zvakangoma rume bhuti vavetitangavo takutotanga kutoshiya maproblem vakusondidzawo kuti ininiwo mukadzi akazotiza akaenda kuuk bla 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 chichi ndine vana vanguwo zvikazodidi kutondiudza paya asi hapana munhu anyenga munhu apa guys handina kunyengwa
ani muri kuhwisisa handa kunyengwa vari kungotaura voneni bhuta andimoda baba vangwari munhu mukuru zera rangu vangwati kuri kujola yakaitoti good size kuri kujola iyi was a perfect size andimoda because vangwari mukuru kwandiri wone zvima 2-3 years andimoda saka vangwari mukuru pakujola chaiko vangatoripo zvadini paina bhuti vai takatosheya nhango dzedu nabhuti vai ndikati zvakaoma shuwa zvikazi dai tatosheya bhuti vai vakapesera vatove bhururu wangu guys kwai histori yenyu moifarira nati ndakamboitaura ndikababaasikana ndine ndakamboitaura stori ndine ndakamboitaura zvikanzi nabhuti vai tatove mabhururu guys we are not friends handimoona tatove mashamwari handimoona bhuti vai vakatanga kutondiudza zvokuti iyo zvine zvinodanana nemwe musikana waidana nemwe munhu pafacebook apa asanjetaura hangu zita rake dana nemwe munhu akanzi mukazomutarisa chichichichi andimoona ari sei kutarisei munhu ndina ndonotarisawo munhu inototi ndave nepainkiller guys handisi kujola handi muri kuona but ndave nepainkiller now I have somebody who listens to me handiti that gap riya rakavhurika rakasiyiwa nababa vekwangu kuti ivo vakaenda kugirlfriend handiti pave nemunhu ari kundipa hanzi boyfriend yangu but ari kundipa a shoulder handi ari kundivigira nyaya dzinotapira ari kundivigira nyaya dzinonakidza handi ndakutosekawo remember guys ndatotanga kuona ndakutoona ndikikiri musikana ichoti sosoti chichi zvonanzikanzi tikutonesana chida kutosenda nazvo notodidididi bo hanimaona vokuti chaiva kutoitatika but nai vazotanga manje mbicha nambicha ati inini my sister aka mafeelings atodi atobata my sister guys anzi me vakamboitaura anandakangamba ndakamboitaura saka ndakamboitaura ndikudzokorodza ati mafeelings atobata my sister chichi ndotokudai what ini no zvokudana hanzi ndasvika ipapo zvokuti ndichida kudanana nemunhu hana yangu yaibva yarova guys ini ndotofunga kuti ndakatounge ndakatojekisiwa chaiko guys ndakatotyika bcause ndo time yandabva kurova revenge diaries iri strong iyoyo haniona apa munhu uyu wandiri kutaura uyu baba butotana navava vanga vane mhasoro dzakadai guys ndivave jimu vaya vanga vari mhasoro guys munongowarimi vanga vari mhasoro vari fiti zvikanzi ndine jimu chiva ndikati zvekudanana kana aiwa asi ndasvika ipapo zvokuti ndingada zvekudanana nemunhu ndichiri munhu ari married bhuti vanisoma ndikati zvekudanana tora chokwadi pamberi pamwari kana bhuti makanditarisa taurai chokwadi mucomment section ndikajamuka ndikati what I can offer is just friendship like zvataingoita saka vakoma ndiri palive sorry andimona zvikanzi saka bhuti vaitoti kana dzimunguva 1 o'clock 2 o'clock ndiri kumba vati nditora mavidhio call kana vari kubasa votoita video call tototaura nyaya guys inenge rumachira apa ndakutoacta life yeusingle ka I'm married but I'm acting like a single because the husband is not there, he's in another woman's arms. Don't worry guys, this is how men hate us sometimes. Kama mkazi andika inenda kuti go video call andika ne dude andimona it was not going to go there kokeli wasvika sei pano because we know tiri kupeji rimwe because I know kuti I blocked you my sister, you hate me for I don't know for what, you always take negative about me, so I said you know what, I just want peace, let me just block. But anyway, it's another page, I'm not gonna block you, I'll just leave you to be and it can enjoy the show like everybody else, right? Ndikati ndivaya apa induduka but vaya ora ichoita video call ndikatowana zvangu ndirimo but vaya ndakaramba guys amene umuza kuti ndichi kudika handizivi apa ndo pane pakunyazopisa mujolo guys ndakaramba kuti ndirane nabuti ndikati no, what I can offer is just friendship andika ndokwanisa totsvagira musikana pane munhu ndakabva ndaapproach ngati unoda here kumuchinda ndibva ndavanyengera ivo buti vakuda vakazotaura nemusikakazi yakusere kana kuti havana ameno anomona but inini andika vakandipa impression yekuti nditomukwa muri kunesa ndoda imimi iwe ndiwe wandiri kuda antimaona, so ini ndichingoti no dana naine munhu uyu but ndinoona kuti pamwe zvaingoitirawo ini kuseri kuti wakazodiwo wakazorana nemunhu wawo andimaona aindobva ndasika madziro paindobva ndaramba kati friendship but imatilokona aitoitika handimaona aitoitika mavidhio call utondiona tichitotaura nyaya tichitoseka utofara kuti nendafara I saw your face nendanakiro nendafara you know blah blah blah. I'm doing that
I'm alone at home. This is 2 midnight. This is 12 midnight. I'm alone. The husband is not coming back. He's gone. And 1 week as numbers kakumba. Anti maona. Sa kuchema kwa nani manje? Kuchema kwa nani? Because ndikuzoti buru wangu achandifonera. Buru wangu titi angatopinda murudo angatokuzvona tiri relationship here. I don't know. But I still maintained that friendship in him. Right. Kudzivara mutaoni matirikao. Unaenda kujimu kupi? Ndavati nditi inini maimbo posta muchinda kujimu muchinda ndikati my spirit is low. She comes to go back to the gym. And nditi ndikati pati vari right. Vacho ndikonfidza dzokera kujimu so kuti vaya tatoshuwa ndazoti asi you can keep yourself busy. Ndamuka ndaenda kuningikiri ndatoenda kuregister kujimu kana tonosvika patara ndakuenda kujimu. One day nditori mujimu mazondibvunza mumwe musi wozvakanzi ndikati ndifenda kubva kujimu ndadai andika ndiri kujimu. Vauyawo vabva kujimu yavo vatoyawo kujimu kuya. Animona ndakuti vaona mujimu kati tasakambosangana kapa taingonana pamafoni handiti apa tikati no ndiye mani munhu iye atoona kudhara kuti ndivo ava my sister. Animona atoona kudhara ndobvauya kati hai ndikati ndachitofananidzira finally pepe atatomhoresana tatofara paya. Animona tatomhoresana pepe tatofara paya tatodiko jimi ndosvikanza and I knew, so I surprised kuti ndimbo yako gym aiwa manotiwa isina ndakagara ndiri munhu wejimu kubva kudhara. Jimu kubva kudhara ndiri munhu wejimu kubva kare ndiri munhu wejimu nanhasi ndinongoita andiwana ndingori munhu wejimu. Zvikanzi vatoya kujimu kwangu kwekuya zvikanzi ndatotirega ndiuye kuno ndirijeste kunoku. Okay, zvikanzi because ndakugara kusaidi kunoku kudhuze nekujimu koko ndokwandakugara. Ndikati kupi? Vakutondudza paseri pejimu kwandajima kuya paseriwo. Ndikati kuzvama kudhuze nekwedu kuno kwatosvikanzi ndokwanda kutogasa ndatoti jimu rega nditouya pano. Takutojima muya. Saka ivo sevanhu vave vechirumeka vaitawo zvemasimbi. Andivanenge vari kusection yemasimbi. Ini ndienderewo kuvakadzi kumaweights angu echikadzi zvandogona. Anomona vakuitawo jimu yavo nditawo jimu yangu paya habo handika totopedza ndakwenda nzvadzi yangu my friend chichichi pamwe totombogara panze tichitaura nyaya takamira panze totobhuta nyaya kana 30 minutes chibharira nyaya handika ndopinda motikari mangu ndoinda handika iwo pindawo voinda handi pamwe pachava foni pamwe pacho wototifonera tototaura nyaya dzedu taingotaura nyaya. Anomona like ordinary nyaya guys, but ndofunga bhudhi yavo vakanga vatozvona kuti ndatowina chiri murudo ndikutozopinda chete. Anomona because ini kwandiri ndakango I maintained that friend kuti no mozati guys kana ukaenza kurwadziswa chaiko ka haudi zvokujola haudi kujola meno kuti takasiyana here. Wamwe hautodi zvachasakona chinhu chinonzi zvokuti ufunge wedziroro hazviiti. Hanzi saka mavasambasana ndaiziva zvokuti vari kupi. Ndaiziva saka ndingatevera kuenda kunogone munhu here. Ndaiziva kuti vari kuna Veronica. Veronica angatori public here. Isiri secret. Veronica ndiudza kana muvhenzi saka ndaitoziva saka ndaitevera ndaidini munhu aita decision murume mukuru kaita decision kuti ndoda kubuda nogara indakozvo wainda hakezvo ndingasarira ndigere kumba mangu saka ndobuda ndodini pana thank you nemasters aoneni. Animona tatowirana bhuta takatowirana kana bhuta yavamwe musikanzi handei kuwimpi kunodya breakfast handei tatoenda kuwimbi paya tatodya haikona nyaya ivo kuti havachatongobvisa zvokuti vachata nyaya dzemagirlfriend chikwandiri mutisa kunge munhu asina girlfriend kunge chi. Animona ndikangotiwo amene ukoko handimazvona tikutosangana jinda kutofara takutodini umwe musi tobva nditi pamapapa ndinogara paseri apo mugopfuura neko. Animona pati patiza kuti nepachikoro jimi iri kuseri chikoro chiri apa ivo vanogara kuseri ndobva ndati alright handi ndobva vatotichipa nhamba yakati umwe musi tobva ndatopfuura nekuenda kungoona nhamba iyaya vakandiudza iya ndikatoti nhamba yandeiyi vanozvidarikira ndikaenda kwandakaida. Animona right saka rimwe day ndikuenda notora mwana kuchikoro andi kaka angati crash keli ndinotora mwana kuchikoro ndobva ndatoona ndakurumidzisa nditi vandaibva ndakabva kujimu ndakurumidzisa ndikati ndobva ndatovafundira ndikati muripi zvikanzi ndiriko handimona nhasi handakuenda kupasi ndikati ndikupfuura neko. Handimona jimu chikoro paseri kanga ndakurumidza chikoro pautora mwana na1 but panjeze kumachikofu kungomira zvikanzi nditoripo ndikati budai pagedhi ndatosvika ndamira pagedhi papo. Handimona ndatosvika ndamira pagedhi papo paya vatouya ini ndakatogara mota yavanenge vakamira panze apa handakubvira yakapinda pamauto rachokwadi ndaimira padhoo apa ini ndigere mota
tobvarira nyaya topisa nyaya hanimona ndotobuda ndototi pindai kana mumamurambira kuti mumba kana handipindi mumba handipindi mumba ndairamba kupinda vaigara voga mumba ndairamba kupinda totaura paitipo papai handimoona dzimwe nguva votoende kodringi totoomwa takamiri ndigere mumota ndotobuda panzi togara kumasure handimoona magezi waine famba neamaroko ndifamba neamaroko saka ndaigara kumasuro kwandi open track totogara kumatogara masi totaura nyaya zvedu pashi pane zvotopera handimoona saka kazhinji ndaingotika kana varipo ndikangokurumidza kuenda chikoro bhururu wangu kai handimoona atoi friend yangu zveshuwa ndaitogona kutofura nekumba kwavo inini manje guys zvinhu zvatagwana koda uyu ane friend yangu andika ndatove kumufarira sei ndatomutora seshamwari yangu because haasi kundibetreya handimoona heis there pese panoita musoiti wakafura nekumba ndaitovafonera ndoti shazi ndasapfuura auya nepano ko ichi chaitika ndotomuudza kuti zvazodai zvikazodai tatukana tadai so ndandatove neconfidante yangu I had somebody that I would pour out whatever that was going on in my life now. Remember ndandisina friend ndandisina chi ndatove nabhuru wangu uyu ndiwo ndatove naye handimoona saka angatove piritsi rangu handimoona so you were not physically no moyo wangu no, not at all Natasha, not at all. Pandiri ndakatoona munhu avhara gap andiwana wokuti now I can talk to ndinoseka because I missed kuseka. As I'm telling you kuti inini I secluded myself from people. Ndanda kuda kugara ndega. Ndandisingazogoni kufamba cheko chakuti ndibude ndanda kutonga ndikutolesa self esteem. Now there comes somebody anonditaura neni ndakutosekawo nyaya ndakutozati kunoseka kunopara things like that zvandanda kumbisa zvandaimbotwa nemurume wangu hazvisipo zvaenda kumwe anoona saka I felt like atogvara ake gap anoona but not in a romantic way. You get what I'm saying? Not in a romantic way. Bo tutoera inini manje zvatagwana kola shashiya anditika mudhara ava vazoti vauya munoza munhu anohura haadi kuhurikwa mugare makazviziva izvozvo munhu anochita haadi kuchitirwa andi muri kuona haadi kuchitirwa right saka iye mudhara wangu uyu anga nesistemi kuti anzi enji ndopika namai vangu vari kumutapa kudai unongofona matako mashanu zita rako unongofona ubata mhino saka haadi saka zvavangakuita manje vanga kuti munoza mira ndikudze vakadzi hapashayikwi vanhu vakafanana neni zvaita flirting obviously yanga iripo flirting was there but inini kwandiri it was not ndandisina mweya iwoyo kudaro ndakatozviita papadei ndakatobatwa one day because ndaitozozviitira thing andiona right saka munozati munhu kana achikuhurira guys anoda kukuona uri chikorobho vakadzi vanohurikwa nevarume kunyeka iri anoda kukuona uri chikorobho anoda kukuona uchichema anoda kukuona uri munhu anongori miserable. Remember this is the person who aiti kana kauya kumba anditi anoona ndiri ndaihwisa tsitsi I started losing weight handisi kurara remember guys I started losing weight kubuda mabhonzo cheo he would wachezoti munhu ari happy kukuona ukaluza mabhonzo ouya handika oita 2 seconds handika osiya kanda mari padressing table apo kana kuti card obuda oenda handi maona ongobuda chitikana ndichamboenda notenga dora otorova zvatovharana atorova pasi handi muri kuona so now akuuya kumba handika akuona ndakageza ndakaisa lipstick handika ndiri happy ndiri kutodya vanembutati mama vasi kudya mama vari kundinya chikafu vari kurova handika mune mabhox ematake away mumba and then munhu started like what is going on oga ndakudza ichokwadi ini yeah this is my story that I'm telling you handika but to those who can relate you guys you know haisi rocket science munozviziva and then munhu atichangona to know something saka pfungwa dzemurume dzinomhanyirepi kuti munhu ari kuhura the first thing that comes to his mind chi rika ndinobata foni ndokwandobata zvinhu handiti ini handisi kuhura asi ndine shamwari yangu yandiri kufleta nayo yandiri kufara nayo handika titori bho ndiri bho ndabho handisina pressure ndabho handimoona engineer ndikarabidziko kudzokera masoro nyaya ndakabhoita chanotsvaga life chino chanoona right aona ti something manje handika
zvakurwadza ataka kuya ndokuti mazauta anga asingabvunzwi paanga bveke chitonga ofeya vana nekufeya andi vambobuda vakaindepi vafamba sei vazodini andi ndandine shop ndandisingasaende kushop guys because of self-esteem yanga yalo ndasingasaende kushop ndakaenda kugara mumba ndakabigwa kana vasikana vakandishandira patime iyoyo vakaita mari time iyoyo because vakatora bhegi. Remember kuti uine shop handika it's hard kuti utore stock every time especially uine stress handi maona so zvaingoitika ndozvaingoitika ikapo ameno hanimona yaingoti mari yauya musi weyo ndongoti bho endai munobhenga kunzi mari yakati ndandisisina nguva yekuti ndinokwanisa vakaita mari ndanda kutoswera ndakazvibharira zvandikuudza kuti ndanogona kuti kuenda kuchikoro ndikutopa vanhu kuenda kubasa ndikupa vanhu vakutoona like zvikuitika so iye kunzi try kuchinja zvinhu zvombama kwezvi guys unofane stress ini ndangu regai ndizvitaurire nyaya dzangu guys please don't tell me kuti don't say it because unofa ndiwe ndakanga ndave nebundu guys raida kutotushuka but ndaitotadza kana kuenda kubasa kwangu kuti ndiende because ndaingoti musodzi aigona ngobuda yega you see so apa kutodzakana kutoenda pamuna kusati munhu aende kushopa achaenda everything kune musikana kutora nashodini atona kuti something pano mumwe musi ndiri mumba kangotanga ngofunga handichimaona kuti phone ndobva ngopinda mandokunobata phone handimaona inini handina chandakakambofungira handisi kuhura kaini handisi kuhura phone yabata ini nditori kuita zvandiri kuita ndiyascrolliwa phone kumavideo koko kanobuda mavideo call andinoita mavideo call nabhuru wangu andinoita mavideo call hapana chandakadhilita kai because I was not cheating hanimona I've got a friend but hamuna chiri chekunzi I love you kana kuti chirimo hamuna antimazvona saka mavideo call asipe vaita zvise zviripo pakoloka uyu izita iri handina kutongosevha nerimwe zita risiriro ndakasevha nezita rake rakandudza ndona ndakasevha hanimona and then yaita boom nyaya ukuitika mavideo call na 1 am na 2 am 3 am ndiana ndingosvara naye mavideo call anenge achita inobva yatwistwa hanimona inobva yatwistwa nyaya vanhu saka mavideo call pamwe munenge muchiita maponi uchimutaridza wakashama ina kufunga zvimwe mufungwa vangu imomo kuita mavideo call totara nyaya totoseka munhu anenge atodiwa kana kubasa you know things like that I'm like what hanimona yakutopandukira inini munhu asugara kumba guys hanimona munhu asugara kumba hanzi murainzana chesta ndozvine munhu ari kugara kumba anditi ari kugara kugirlfriend but ari kuti akuita noise neni kuti wanga uchidai you know zvatorwadza ndikati iwe ndajamuka paya ndajamuka guys ndaane confidence ka bhuru vamakatisimudzira confidence yangu yadzoka self esteem yangu yahai ndikati sada kundijerera unonyepa iwewe hakuna zvakadaro ndatsika madziro ndaramba but mupfungwa dzake akatozviudza kuti chii munhu ari kuhura ndokwakaenda pfungwa dzake so now it's very dangerous Caroline and then what does he do tracker me I don't know handika tracker yaiswa pamotikari yangu iya me I don't know anything I mean the jatika ini ndizera handisi kuchita and ndine friend but I'm not cheating bo ndikuenda routine yangu everyday ndizvoenda kugym kwangu once in a while handika bro ndikufura nekwabikei hanimona because mina ndikugadzira something fast unode nzara handika kana kuti hana tenga drink handiona ndikumwa mheno yautore zvimasheki aikwanza kutipa zvimasheki zvekugym zvezviya hanimona zvimasheki zvekugym ndotopfura neko friend iri kunyora ka inenge ichitaura ka trek azoenda kutreka log history chiya handika yaburitsa address yaya pese pana ingoti ndikangoenda kunotora mwana masikati ndikangoti kurumidzei kana ariko ndaingoenda neko zvikanzi munhu anenge achitodza kuti hauna bhuru handina friend there was a time guys kuti it was just me no friend nothing just me alone ndandisitorina kana friend kana anything nothing handika hana friend hana chii handimona and then there's this number hana kwanoenda munhu there's this number that keeps on appearing patracker kuti pari kuenda panamba yakati handika kunzvimbo yakati zviri kufamba sei what does he do he comes back to me zvikanzi nechikomba iyo akatanga notreka kunoona kuti pambaba panogarani ndobva aita kuda magezi achitreka achiinvestigate ndokuona kuti panogara muchinda uyu so muchinda ane mhasuruka ya
panogara muchinda so kuda nokufeya feya riri kubvanza kuti hapana munhu panongogara muchinda yari one pateni irori akati auya manje nehwama dzangu dzotofonegwa me I don't know anything ari kutohura mota iyi yatoburisa atoya nechibepa rari kutreka mota inoenda panhamba yakati everyday what atoya tangota noisi ndambotanga ndaramba kandisi kuzotika pane bepa rari kuti reproof animona ndaramba akati ikuchi atoizivi namba kutaura nezvayoyo atoizivi ndatoisana kuti pana paka ukazotamba nogona kukuvadzwa animona kana atozviza kutaura ine zvikanzi unonyepa bepa raburiswa manje handi kumba ikoko handi guys handi kumba iko handi kumba ikoko kumba kupi panhamba iyi handi ndotoziva panogara munhu anodzinginiki zvese zvakainvestigatwa handi ndikati handi bhururu wangu handi taenda hapatina kana mbobvera tambodinda tangosvika foni yanga ndotorwa hanimona tangojumiwa ndandosvika mumapepa yakati saka zvikanzi ndopaunenge uchipinda kati iwe chero ukabvunza next door chaivo vane makamera chaivo panapa paarea yevarungwa nditi vese panapa chero ukakumbira footage pane panondoda one day chipinda netsoka dzangu muyadhu mota yangu inongomira pano ndopainogumira pageti pano ndopaino ndakatogara mota yangu kana kutobuda ndogara kunzoko munhu iyi ndandikati my friend ndiye munhu oita naye mavideo call hechi yakanetsa guys yakanetsa ini I am now enjoying guys I am now enjoying kuti okay saka zvinotorwadza nhai kuti munhu ari kutoda so inini but inozoti iwo clear conscience kuzoti handina chandakaita handina mbobvira ndakaura ende munhu chero akanzi abatwa nhasi auya akamira pa haazomborevi nhema kuti ndakaura navo mai avo iye adzisoti hana achataura chokwadi ndochachataura anomana ndikati unoda here nhamba yake ndikupe ndikabva apa ndatorati munhu ari kuzvipa ndikati henalo ndikati manje mira ndikutaurire imonya uchendere kuboxwa because imonya for here monya andotomuziva ichichiye wati apapa munhu angatinda nepfuti ndikati saka pfuti ndekuda kushutani kwadzinamba afonegwa munhu yayo afonegwa muchindo ayo afonegwa atatikanzi urana nemukadzi wangu akati mukadzi wako ndiani animona zvikanzi mukadzi wangu ndiyedi kanzi that one is my friend she is my friend zvikanzi ndosara kunyepa sada kuti zvikanzi iwe chidzoi zvakataura muchinda manje akandifadza manje muchinda akataura chokwadi apa asikundimepangojumiwa ka hasi kuziva zvekuitika muchinda chaiye chichi zvikanzi nemuchinda zvikanzi mira ndikutaurire mufeso wangu apa muchinda imonyaka zvikanzi mira ndikutaurire mufeso wangu mapudza anoera kusina hari une a very good wife because state yandoziva mukadzi wako shamwari yangu pandakataka kuwirirana naye ari unoona ndakatomunyenga mufesi uyu ari kudza mubereko wangu ndakatomunyenga mukadzi wako several times because ndaitongo nacho uri kutambisa mukadzi handiwana but you've got a good wife because uyu akaramba zvachose anokurespekta mukadzi uyu uri dofo ndakafara hani muri kunzwa akutoka mchindakandikudza chokatutaurana pachinda machinda kana uchida kundiona hoya undudzi ndo I'll tell you stick to your face andika you are losing a good wife nekuda kwechihure chauri kuita because ndakatomunyenga mukadzi uyu but akaramba and that was the truth. Remember hakuna tangojumiwa hakuna munhu afona hakuna munhu adini hanimaona that was it hanimaona unozotraya kuda kusi yenda zodai statement dzimwe dzine dzazongobuda but you yourself handika unokuziva kuti I'm in the right and nechandaita the only mistake that I did was to have a friend animona panguva yandainida friend because I didn't have anyone. Remember aenda kugirlfriend animona men to men handika ndo kuzongodiwo kuzongoperawo kwazvakaita neshamwari yangu ya ndobva ndisizoti akazofamba sechakaita sendotomutsvaga newe shamwari yangu uripi kana ukanitambisa uyozve where are you my friend where are you guys I'm in the right, I've done nothing wrong, your heart is clear, your conscience is clear, you've done nothing wrong. This person talked to me when I was on my lowest and ndaichema papo siku ndaidini munari mumaoko emumukadzi. I just needed a friend to talk to and so he was there chete this friend and but pfungwa dzemunhu unenge uchifunga kuti haapane zvakazopazodi and moni akabva ngotaura sezvaari ndobva yangodi ndobva zvangozopera
Hanimona. Then he was like, yes, he's my friend. Hanimona. Then that was it. And then I think I'm check. Are you okay? I'm not no nditori bo. And how come munhu anenge achiita zvinhu zvakanozita jealousy rei? Anti ari kutoita zvinhu zvakatodina ndikati how come kumba ndikati treka. Anyway, I'm just so happy kuti at least apana, like it's not a secret. Apana chakaita no, you know, but muziva unenge usisina chiro kusazodza munhu because iye ari kuita zvaari kuita kunze ari kuchita and chiro kuzomuudza chokwadi chakakwana sechinenge hambobva akachibhilivha. Hanimona, because atenda kuti ndokuti iye waichita saka newe wanga uchitochita. No, he was just there for me. He boosted my confidence. I was down. Guys, I'm telling you, I know there are ladies here who are very down as we speak right now, who are very down kuti kana kugeza chako haukwanisi kugeza. Handiwana, haukwanisi kugeza, haukwanisi kuita sei because of varume ava vatinenge chiti tine varume mudzimba achikuitira yese anenge achiita. Handiwana, so is my ndinopa respect. Wapinda apa wana vakuda. Ndinopa respect because ndada down guys, kushoku ndakupigwa mari musingasetensika ndenda ndakuzoti ndakudzokera manje full time ndakuchitaka kumeka mari. Ndakutaka kumeka mari manje ndakati zvazona kuti no, the best revenge, be successful in life, make money. Ndakugara manje ndakunyasa kuruka mari yangu manje tisina kana stress. Buru wangu ndinaye ndinongofona. Andibona tongotaura nyaya totaura nyaya chiverenga mari. Ndichiverenga mari toti ukuita mari wangu ndoti hayi ndikuzama ndichiverenga macoin angu ndichiunganidza macoin angu. Ini guys ndaiti kana ndichita panaita madues angu kuSA ndaiti kana ndichinda kunobhenga kubenki macoin ema ice cream chete ndaenda nemonakire kupusha riya monaki mozambabwe chimonaki zvemavhiri zvakarongedzwa ma 5 rand paoega ma 2 rand pamwe inenge iri 30,000 time iyoyo ndichiita zvokupusha ndaiti ndichipinda muFNB vaitoziva vanozoti meo somebody help and ndaenda pa special treatment. Handika pa special treatment ndo panaenda kunoverengerwa mari kuchita pa scale ende muzoti mari dzedza dzinorongwa ndinoziva kuti ndinoisa ma 5 pounds ma 5 rand paoega ma 2 rand paoega ma 1 rand paoega ma brown coins paoega antimaona isiri yemapepa me the best friend yesethu atichamuoni zvarizivi zvotoka wendepi buru wangu handiwozivi because akazodii zvikazodini hameno but chandoziva choti madhezi wayo vakambotodzoka. Unoona kana kuti vasina kudzoka musei vaitamira nochonzi mota yapfuura robhobho pagedhi. Handiona usiku handimazviona ongona kuti vari kutamira kuti vachaona chiko kuti vati kudii because unenge usina chaunenge uchiita. Handimaona ndakanga ndakapanguva yandaive ndiri down on my downest paya dei pandu pandakapinda ka kutaura chokwadi dei marriage yakatoparara ipapo because ndaitozobatwa because ndaitozopandukira tu and ndaitozoita zvokuti ini ndiri munhu wekuti manje kana ndakuzvidza manje kuti ndakuita chinhu I don't care and I don't care. That's me. Kana ndatozvidza kuti you know what ndadai inini I'm a good person guys and ndinotombotanguva yakareba patience yadzo ndinadzo but ndikazosvika pakuti no enough zvina zvakwanaka ndinotoita world ndokuti ndaifa kutozobatwa ipapo. Handimaona hanzi vakaita mari nema-ice cream nemavheji ndakaita mari zvinhu zvakawanda mesi zvakawanda paesa yapa ndairuka mari zvechaizvo ini ndagara ndingori munhu akazvarwa akaropafadzwa zvake ndagara ndiri munhu handidi kusora mwari papo ndakangoropafadzwa namwari just zvakangodaro izvo something that nobody can take away from me zvakangoropafadzwa zvakangodaro ndikangoudza mwari I want to do this chinongoendeka kazhinji kacho chinoendeka. Antimaona right wazombotoka urikukaza precious hausati wambozviti kwayo haripi sadza ukaridzika apa haridziki unoita kunge une chibhora chiyano chitakagara pa haridziki kana mvura liquid haidzika apa kana wanyatsa kuurigwa chaiko ndakazenge ndorirasa sadza nonyatsa kuchiridya ndochisimba zvino ndochinyatsoridya ndakuchitora zvino mapikicha ndichindavo kunzvimbo kuya pandinenge ndiri paweekend paya guys ndakunyatsa kuti you know what I have to live my life
I don't care attitude manje zvokuti handisisina kana basa nezvakawanda ndanangoti ngachitogara ikoko kwachakodzokere. We are managing, I can do it, let him stay there. Atidi zvokunyangadzwa pano. And the moment you start doing that, the moment anoti puru achidzoka achida kudongorera takuta nezvei achida kubata nemafoni achida kudai unenge uchipiwa nevarume vasina vai mwana mwangoita semuti munhu akutarisa kunzi munhu akutarisa uyo ndiani kana kuti mota kunzi mota iyo yamachokirapo yatapesana naye munenge machoka asimazivana iwe usina kana munhu unenge uchitoziva hanimona usitorina. Saka there is the story, right? Kana aripo mwada kufona guys, fona itinzwe tiri pa Revenge Diaries. Hauri jikisadza guys, taura chokwadi chako.